Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu chama-secret nama-confessions. I hope you're having a wonderful Thursday. Kumatima nainyika kwamuri. Muri yeZimbabwe. Ndakachida kungoti, over the past many months, we've been reading nyaya dzerepu panapa. And hazvibatsiri kuti tinge tichiverenga nyaya dzerepu and do nothing about it. We need to start speaking out. I'm appealing ku vanhu vanoshanda kuma non-governmental organization akaita sana USAID, vana UNICEF, my girl child networks, not leaving the boy child. If you work to those organizations, please send me an email, because toda kuita campaign, but this campaign at aigoni kubuda kana kuti ndiri kuita ndega. Tofanira kuti tishandidzane nema organization akadaro so that vana vanowana kwekunoreporta, also nemaporisa chaiwo. Saka if you work in those organizations, please reach out to me so that we can do something about this. Hazvibatsiri kuti tingoramba tingotaura, vanhu vatingotaura tinzwa kuti ndakarepwa and do nothing about it. Alright, regai titange nenyaya dzanhasi. Nyaya yedu yekutanga, Tete makadi mbudzi kubarira pane vanhu hanzi itandirwe imbwa. Zita rangu ndichazviti Tadiwa, ndiri musikana ari kuma early 40s, ndiri kugarawo kunyika yaCharles. Ndauyawo Tete nenyaya yangu, kuroorwa kwaramba. Handinambobvira ndakaroorwa. Chandinoita kurota ndichirara nemunhurume. At first, when I was about 20 years, ndakarota two strange men vakauya vakaisa ring pachigumwe changu, zviya zvisina kuwirirana. Ndikada kupinda murelationship, ndongotanga kunzwa kuvenga munhu iyeye for no reason, kusvika zvazongoperawo. Ndinenge ndichitonzwa kusvotwa naye, kutaura kuno nguva yevanhukadzi handiioni. Zvinhu zvinondirwadza kuti as a lady unoshuvirawo kurarama normal life, woroorwawo woitawo mhuri yako. Chinorwadza ndechekuti ukatarisa kunyangwe vana vachechi vakazvarwa uchiona vatovewo nemhuri dzavo. Ndikada kukuudzai kuti muupenyu hapana kana chinofamba. Ndinotoona ndisina kana chikonzero chekuraramira. Handina kana mafeelings nevanhu varume. Anozouya pano neapa. Kunamata ndinonamata chose, kutsanya ndinotsanya, shoko raMwari ndinoziva. Ishuviro yangu kuti dai Mwari vanditarira nokufara. Ndinonzwa ndichidzamirwa nepfungwa chose. Dzimwe nguva ndorota ndakabereka mwana, ende chimwana chacho chinenge chiri chidhunda, chichirema zvekuti handichazivi. Zvose ndaudza Mwari, hapana vhesi randisina kukota. Ndave kudawo backup iri powerful indibatsire kunamata ndoga. Handichakwanisi. I don't know, this was spiritual. Sekuona kwangu this was spiritual. Saka vari kukumbirawo kuti ndokumbirawo kuwana vanhu vanondibatsirawo kunamata. Hanzi you pray for me, I pray for you. Toda kuti Mwari vavaunzwirewo ngoni. Munoziva kuti dzimwe nguva unenge uchitoti maybe I'm praying amiss. Pane vamwewo vanhu vekuti vakakukumbirawo on your behalf, Mwari anonzwa kuchema kwako. Saka tiri kungokumbirawo kuti if you can help her, vedwe mongosiyawo macomments. Anditi tikwanise kuwana contact yavo, tinamate navo. Anditi kana if you are interested, just let me know, then toona kuti ndokupai contact tokwanisa kunamata navo. Regai tipinde munyaya yechipiri. Ndaungovhara window, pane sound dziri kubva panze apo. Tete makasimba here? Ndinoreurura kusangana nemabrothers maviri pabonde. Tete kwete macousin ba, asi same father same mother. Ina hangu ndiri mutadzi chaiyo, handisi girlfriend, kwete nditori mukadzi wemumba akatoroorwa akatochata. Asi ndapinda muedzo mukuru Tete, uye handichazivi zvekuita nekuti vanhu vose vaviri ava ndovada. Ndiri kustruggle kusiya vose. Uku ndiko kunonzi kubika makanyanisi chaiko, ukanyanisa vana vevanhu ndichienda. Koiwo uchapa hwekuchinjanisa varume kuita barika remadzikoma. Tete ndinoziva zvandiri kuita zviri wrong, asi I can't stop. It's like I am possessed. Ndakasangana na Phineas ndiri first year kucollege. Phineas was my first true love. Tete munoziva rudo rwuya ruri so pure zvekuti hana dzinorovererana. Tete pacollege ndainge ndava kunzi Mrs. Rodzi, sokuti vanhu vaifunga kuti ticharoorana. Tete chaiva tsika nditsike bhande nebhurugwa. Vanhu vaitofunga kuti ndaiva ndamupfuwira. Izvo kana yaiva pure and sweet love. Ndoda kuti munzwise chinhu ichi. Mazuva ataifambidzana naPhineas kwanga kusati kwava nezvemacellular phone. Kwaitwa zviri kunyorwa tsamba, kutogara pasi, kubhara nxwadhi. Saka Phineas akatanga kuenda kuSouth Africa, ndokuzoenda kuCanada kunowedzera mabhuku. Handingati ndipo pakaperera sarangano, asi kuti communication yakanetsa. Dzamara rudo rwedu rwangoti fototo. Apa ndainge ndadyiwa. Tete
ndakagara ndikachinja kwekugara ndikatotanga kugara kushurugu kunowa kwandakasangana naFanuel. Fanuel aishanda kushurugu, iniwo ndaishanda pane imwe non-governmental organization. Pandakasangana naFanuel ndakanzwa imwe piso isingatsananguriki. Ndatanga kufambidzana, handiti Phineas ainge akrosa makungwa. naFanuel takawirirana chose kusvika kwatumwa vanyaya kumba kwedu. Ndakaroorwa zvakanaka chose tete zvekuti chero varoyi vakapemberera. Takatanga upenyu hwedu hutsva tete, tikadecida kuti timbomira zvekutanga mhuri sekuti wanted kumbotanga taita one or two things tete. Ndakaintroducwa kuhama dzakawanda and the family was a close knit family yaiva yakabatana zvekuti family iyi yaisatenda kuti hama yavo ishaya pekuvata opekugara, umwe ane imba ochekubatsirana nacho. Mazuva ekutanga zvaitondibhowa kuti ndinowanzirwa basa, asi ndakapedzera ndava kuzvifarira, ndakutofarira kuunganirwa nevanhu. Saka umwe musi Fanuel akandiudza kuti taive nemenzi aibva kure, saka ndaifanira kuita prepare guest room. Ndakabvunza Fanuel kuti aive ani, akanditi aive brother ainge arovera mwiri kwemakungwa tete. Ndakagadzira traditional meal kangu sezvo ndaiziva kuti vanhu vediaspora vanenge vanoita nemaGMO nechikafu chiri 2 process. Ndakaita kanga fry, karodrana kangu bobo ndokuti mbora plus sadza remhunga nemaheu ekukanya ndoga aitonhorera tete. Gedhi rakavhurwa ndikadongorera pawindo, zvandakaona zvakandirovesa nehana. Ndaikanganisa kuona here, ndakatambira menzi uyu, iyewo menzi recognize me tete, tikaita eye contact. Takamhoresana zvakanaka tete, ndikamhanyira mukitchen, pfungwa dziya dzopishana kuti how come do you so, chii chaitika, moyo naronzi zvalinga papi tete. Fanuel akanditsanangura kuti Phineas was his biological brother chaiwo, asi chainge chaitika ndechekuti pakazvara Fanuel baba vavo vainge vainda wenera kumigodhi. Nokudaro mazuva ekuti Fanuel aende kuchikoro akasvika, baba vasati vatsoka. Mai vavo vanga vasina option than kutoresa Fanuel birth certificate nesurname yamai. Baba vakazongofa zvinhu zvisina kugadzirika. Iye Fanuel nenyaya yekuti ainge ava nemacertificates akanyorwa moyo, haana kumboda kuita chido chekuzochinja surname. Ndikakudzai kuti ini naPhineas we rekindled our love. It's not like tainge takamborambana tete, distance separated us. Ndinoda kureura ndichiti I'm sleeping with big brother and small brother, vanova mabiological brothers under the same roof. Of course Phineas knows ndorara naFanuel, as Fanuel my husband does not suspect anything. I love them both. Chokwadi tete ndoita barika rema brothers here, kuita musanganiso wevarume, kuita makanyanisi here tete. Munoda kuziva here kuti the cherry on top nderei tete. Ndine nhumbu, handitombozivi kuti ndeyani between Phineas naFanuel. Umwe moyo uri kuti nditize ndisiye vana vanyamunhu vari voga, nekuti zvandiri kuita izvi zvine makuva pasi, zvichaunza ruvengo pakati pemabrothers zveupenyu. Apa Fanuel my husband haazivi kuti Phineas is my ex. Kana Fanuel asipo ndinenge ndiri busy naPhineas, kana Phineas asipo ndinenge ndiri busy naFanuel. Zvinhu zvacho tete zvinonetsa. Ndiyo nyaya yangu iyi, chitupa musakamwa kuviga pane vekuziva. Alright. Tazvinzwira munongosiya advice mumacomment section kuti zviitwe sei, because vari kutaura kuti uyu mukomana akaenda kumiri kwemakungwa havana mbobvera varambana naye, anga ari true love yavo. Ndobva vasara vakasangana neumwe mukomana zvakare ari true love yavo. Saka moyo yavo yava iri moyo wavo unoda vanhu 2 at the same time. Saka vachazivi kuti vaite sei apa vane nhumbu ende havazivi kuti ndeyani. Ndizvo zviri kuitika mudzimba, hanzi chakafukidza dzimba matenga. Munenge muchitoona chiti makadiniko, tichitsora muzura musingazivi kuti mai ava pane zvakawanda zviri kuitika mukati meupenyu hwavo. Alright, tisati tapinda munyaya inotevera, ndangoti ndidzoke kuvanhu vose vari kugara kudiaspora. Vamwe wenyu manga muri muzvitima nezuro mukati muchaklika, hamuna kuzoklika ka kuti muwane koti. Veduwe, ngatitorei makoti, ngatitorei maquotation kudiaspora insurance. Handiti ndoziva kuti vamwe wenyu muri kunyika dziri kure kure. Imiwo vari kuno kuZimbabwe, kana mune vana venyu vari kunyika dziri kure kure, vakomoselei kuti uanti ubabakazi uthe haike siyacela ndithathe amadiaspora insurance kuitira kuti muti cover isusu tiri kunokumba. Aiwa ndineti nekutaura izvozvi, ndichazvitaura kusvika munhu wese ari pachannel panapa. This month tiri kuda vanhu 50 vanobva kuchannel panapa inoi vanenge vachiklika link. Kusvika masvika 50
ndopanichanyarara. As long as musati masvika 50 handisi kuzonyarara. Handiti alright, regai tipinde munyaya dzinotevera. Tete makasimba here? Ndiri musikana nemakore 21 uye ndinoshanda semusikana webasa pane imwe imba muguta reHarare, kunotonzi kumasabhabha, asi zita racho handichati nemo ndingazozikanwa. Tete ndinoshandira mukadzi nemurume vechidiki vane tuma cute babies twavo tuviri. Handidi kunyepa kuti nditi bosi vangu vanondiitira utsinya or what. Sezvatinonzwa kune mamwe mabosses vangu vari different. Ingakudzai kuti basa rinonzi basa chairo hapana, sekuti most of the time panoshanda mamachine. Tete kuwacha ndoshandisa washing machine, pane dryer zvakare pambapa, zvekuti nguva zhinji tinenge ndakagara zvangu. Vana vepo Michelle na Michael vanoenda kuchikoro, kapu inoswera isipo, zvekuti nguva zhinji ndinoswera ndingori ndega pamba. Chikafu, mavhu nemarara handiiti chekukonorerwa. Tete zviya zvekunzi musikana webasa habvumzi kugara pasi achona TV. Tete ndozvionera kuma next door. Kana usingatozivi history pambapa ukasvika unogona kufunga kuti ndiri hama yepo. Tete zvose zvakaringana pambapa. Kana ndakarara ndinorota ndichiyamwisa zvivana zviduku zvipfupi zviviri, ndakamboudza Madam Boss vakanditi ndinoona maAfrican movies akawanda zvandaiona zviri mubrain dzangu, saka zvinozouya kana ndavata. Tete mazamu angu ava kutobuda mukaka apa ndisati ndakambozvara zvamuchose. Madam Boss vakangonditengera mbatya nemafoni anodhura, mari yacho vasingabvisi papei yangu. Vakandivimbisa kuti next year vanondidzosera kuchikoro ivo nemurume wavo vachange vachibhadhara mari yechikoro. Vari kuda havo kundibatsira. Ndiri kunzwa kufara zvakanyanya kuti upenyu hwangu huri kusanduka mbichana. Bamunini vangu vakanditi ndisiye basa, vanhu ndinoshandira havasi right. Tete asi ndoona sekuti vari kundiitira jealous, sokuti ndave nekalife kare nani kudarika kandaiva nako ndiri kumusha. Handiti vakatadza kundiendesa mberi nechikoro vachiti vanga vasina mari since vabereki vangu vainge vashaya. Tete zvevana vandinoyamusa kuhope handifungi kuti ringava dambudziko, sekuti vana vacho mureal world handina. Plus Madam Boss vangu vari kungondisimbisa kuti hazvina basa. So tete nedare zvingava zvine basa here kuti ndoyamwisa vana kuhope. Ndanga ndisingadi kusiya basa nezvinhu zvisina basa zvekufungira zvichinzi vandinoshandira vane mushonga ini ndisati ndakambomuona mushonga wacho. Tete nedare ndibatsirawo namazano. Ndodii mabosi angu ari willing kusandura upenyu hwangu? Ndodiniko? Saka hanzi vanorota, so she dreams mudreamland vachiyamwisa vana 2. Saka vari kungobvunza kuti vedwe ndingatadza here kuenda kuchikoro pamusaka pekuti kwai ndinorota? Munomboziva here kuti kwai God speaks to us in many different ways. Mwari vanotaura nesu in many different ways, but we choose to ignore sometimes. Handisi kuti kudika kuti kudi imi munongotaurawo kuti zvoitwa sei, because vakutoona kuti aiwa mukaka wakutobuda zvavo. But Madam Boss vakanditengera iPhone 16 Pro Max, vanitengera hembe dzekupfeka, vanoendesa kuchikoro vangoti kuti aiwa iwe unoona mamovie too much, because hati munoziva here kuti zvatinoona like the things that we do in life tinoguma tava kuzvirota. Asi handisi kuti kudika kuti kudi ndiri kukupai mafacts. Hatirege kugara katiri vanhu vari suspicious. Imondiudza kuti chii chiri kuitika, ende ndoda kuti muunderstand kune vaya vari slow. I'm just being sarcastic here. Handiti ngatipindei munyaya inotevera. Tisatapinda munyaya dzinotevera ndikazokangamwa. Taita sister vedu vari kuCape Town vari kutsvaka basa. Handizivi vari kuti vaomegwa neupenyu vedu, vari kutsvaka basa. Saka if you are in Cape Town ndiudze, pane kumwe kwamunozimbotaura kuCape Town kuya kunonzi kunowanikwa mabasa kunoikui, mongokusiya kuma comment section vaindi vanotsvaka basa kukubozi vari kutoti ndaomerwa, handina chikafu, handina chii. Saka tiri kungokumbirawo kuti mungavabatsira. Imwe nyaya futi iripo, pana sisi chigagairwa chemusikana vari kutsvaka kuti ndiri kutsvaka munhu wekudanana, vari kutsvaka solo, ivo ndiwo mutsai. Kwai solo namutsai, musikana vira potitaurirane. Nganditsvake message yacho. Ndaiwana. Hello Tete, I hope you are well. I'm a girl aged 24 handina mwana. Currently I'm in Cape Town ndikutsvakawo a lovely mukomana omurume between 25 to 28 wekudana naye ari serious zvekuzoda kundiroora, not zvemujolo. Handiti izvozvo hangu. Ngave nemwana 1 or 2, it's fine. Don't worry, I love kids, so I'll always be a good mom to them. I just want a supportive, loving, caring partner. So anenge andifara can contact you. I prefer someone ari South Africa, okay? But I don't mind it long distance. Chero arizim kana overseas, it's fine. As long as we are communicating, I'm fine.
and ndichionawo kuti une maplans neni here cause ndotoda kutoita zviri zverora squad kana Mwari vatendera, and also handimwe doro ndoda asingamwi ndoda anomwa here and there but not chidhakwa. Thank you Tete, have a peaceful night. Andifarira I can get in touch with you. Saka musikana akanaka vanditumira picture yavo chiqa bhobho chiqamula mayezi chebaby. Saka imimi munongondiudza kuti tiri interested majava tosonesa toti topururudza ringai tidzokere munyaya dzedu. Like I said, panouya vanhu vane wifi zvedata izvi munokaura because vatete vacho vanotaurisa. Alright, right, ngativerenge nyaya inotevera. Makadiniko ndinogara ndichiteerera maconfession enyu kumabasa uko. Pane dzinondirwadza dzevana vakabatwa chibharo because neniwo ndakasanganawo nesame situation. Life yangu yakatanga ndeyekuti ndakashayikirwa namai vangu ndine 12 years. Baba vakafa tichiri vadukusa handitovazivi. Takagara tichigara namai guru isu takasvika tiri 6, vakomana 2 nevasikana 4. Asi tete nyaya ndinoda kukudza isekireti yangu asati ndamboudza chero ani zvake. So vana amai vedu vakavakira kune makomo. So musi taive takagarira tsoko mugarden kumusha kwedu kwakanga kuna vamwe baba vechirudzi vainge vakavakira pedyo nepatinogara vachiita zvoun'anga. So musi wakasvika kwataive tiri kumagarden ndobva vaita sekuti vari kuprofita. Apa ndaiva mwana mudiki vakandiprofita kuti vaida kundishandira vachiti kuti vandibatsire kuti ndiite right. Vakati mbeu yavo neyangu zvaifanira kusangana. So neumwana tete ndakatadza kuziva kuti zvaireve ndikatobvunza kuti vaizama kuti chii. Vakati vachauya vondiratidza zvavaizama kutaura. Baba vaya vakabva vainda. Umwe musi mai guru vangu vakabika doro ndobva baba vaya vauya kudoro kuya. So nguva zhinji taigara tiri kugarden tichigarira soko. Ipapo pavasikana ndini ndanga ndati kurei. Baba vaya vakazonzvenga padoro panga paine vamwe vabva vauya kugarden kuya vakanditi ndiuye kwavari kuti vandiratidze zvavanga vachitaura. Saka neumwanana ndakatevera kumashure ndichienda ndobva vasvika pakavanda. Vakabva vaburitsa nhengo yavo ndobva vatanga kutambisa nhengo iya senge munhu ari kuita bonyora. Baba vaya vechirudzi vakabva vatanga kundibata nhengo yavo vakanditi pane mvura inofanira kubuda pandiri, koita mvura inofanira kubuda pavari. Mvura idzodzo dzikasangana ndokuti ndikwanise kukubatsira. Tete nedare ndoda kuti munzwise kuti ndaiva mwana nokudaro ndainge ndisingazivi kuti zvinorevei, nokuti ndanga ndisati ndasangana nemurume ndaidova mhandara. Baba ava vakati vari bhizi kudaro pakaita vanhu vamene vaindepi kana kuti vaibvepi ndobva vavhiringidza zvinhu zvaiitika paya. Mudhara uyu ndokubva atiza ndobva musiwo zvapera zvakadaro. Mudhara uya ndobva anditaimira futi ndiri ndega kugarden. Munoziva tete nyaya iyi inondirwadza zvisingaite. Asi pechitu pacho zvakarapa futi. Akazama kundibata chibharo asi nhengo yake yakatadza kupinda mukati meyangu nokuti yavo yaiva yakakurisa. Ndobva paita vamwe vakomana vaizvifambira vakazviona. Tete ndobva mudhara uya atiza futi. Ndobva ndasara ndakupfeka bhurugwa rangu ndikazviendera. So tete vakomana vaya vakazviona vaiti vakasangana neni vondiseka. Tete maincidents aya akandivhiringidza mukukura kwangu nokuti vakomana vaya vaiti vakandiona vanenge vachindiseka vachindidana nezita remudhara uya. Tete nyaya inondishungurudza nokuti kubva ipapo life yangu haina kumboita mushe. Handina kuzomboita munhu ari right. Tete handizivi kuti incidents iyi ndiyo yakandivhiringidza here futi mumarriage, nokuti ndapinda mamarriage 4 asi zvichiramba. Zvakangoma hazvo mozondiudza kana maposta ndotevera macomment section zvimwe kuda ningawana anondibatsira. Ndatenda. Right, ndisati ndakomita panyaya iyi ndoda kumbokudzai. Kumusha kwedu kwataigara, kana chiti kumusha kwedu ndoreva kumusha kwana mama wangu, takanogara kumusha paya nagogo. Anditi kuti ini ndakakudzwa nasingle mother. Anditi saka tagara nagogo paya kutown. Sekuru vangu vamwe vanga vawana umwe munhu aingachibvawo kuMalawi aingofamba zvikanzi murume uyu ngaenda anobatsira vana gogo kumusha. Saka murume ndokubva auya. Murume ainzi Apiri vagara kumba paya vari kugara kumba. Apiri vaita basa, he had no way to stay. So taigara naApiri pamba pedu. Saka gogo vangu vaita zvekuenda kumasunde. I think I've spoken about this. Vaenda kumasunde kumunamato vachinonamata vachinoparidza vachino. So tasara on this day
me and my sister. Tasara paya, Apiri. I think you guys have seen my sister did awamunotaka fadana na president, na honorable president. So tasara paya patiri tu, Apiri ndokubva tataura nyaya. I think I was a grade 5, grade 6. My sister was grade 2, grade 3. But tatiri vadiki. Apiri bye ndobva vatanga kubata nengo yavo. Munonzwa zvandaura. Apiri vakatanga kubata nengo yavo. Zvinhu izvi zvinozikanwa neni nesister yangu tiri tu. It's only the two of us who knows this. Apiri vakatanga kubata nengo yavo bye. Saka nditongoti chichidwa ichi. Saka nengo yavo yanga iri along chidwa kudai. Vachibata chinhu chavo kudai. Saka isusu mai takagara bye. Pachinhu chakatodii. Gogo vangu was a prayerful woman. Muna namata. Zviya zvekunamata. And I just believe kuti it's my grandmother's prayers. Because isusu sevana, it was just fun. Munhu ari kutaridza chinhu chake chakamira. Ende atisikunzwa zviri kurevei. Asi mupfungwa dzaApiri tatisingazivi kuti munei. Chii chavanga vafunga Apiri chakazoita kuti nengo yavo itsamwe kudaro. Munonzwa zvandaura. And like I'm telling you, I don't know, my family, they watch my videos like, they're going to know about this today. I've never told anyone, we've never told anyone. Saka, nyai pavanga pandanjiverenga nyai, I could relate. Kuti, zvinoitika, vana baba vechirudza, vanotozviita. Handisi kuti vana baba vechirudzi chete. Even vana baba vanurume, vanotozviita. Mukuradza nengo yenyu. And maybe at that time, you are 13 or 14. You're a child. But maybe you're... And I was so thin. There was nothing attractive about me. And ndakakura ndiri mwana akaonda. Ndozvondaura. Asi pfungwa dzavo dzaApiri handisi kuti vaifunge because vanga vasina mukadzi. He was old. Vaigara nesu. Vanga vasina mukadzi. Takaverenga message yanezuro tikanzi garai nevana venyu. Ndokudzokorora zvakare. Garai nevana venyu. Nekuti zvinhu zvinoitika kuvana venyu zvinhu zvinoshamisa. Kunoitika zvinhu zvakawanda. Vana vavo vari so secretive. They will never tell you. Because zvinorovesa. Imi vacho navabereki hamugari mamboita open up kuti vasikana ngatitaureka. Chii chiri kuitika? From this channel, I think we have all learned kuti ngativa nenguva yevana. Handiti? Alright. Iyi message imanzwa kuti kwaichi kwanza Apiri vakazama kugumanisa chinhu. Second time, third time, baba vandakuvati Apiri woni neniu. Nekuti vaiwanikidzwa ndofunga Mwari ndiye aitotumira vanhu kumagarden kuti zvisaitika. Asi baba vaida kubata mwana chibharo. Muri kuzvinzwa? It's not going to benefit us anything to continue reading these stories and do nothing about it. Mwari vakatipa muromo ekuti titaure. We need to fight this. Iye zvino Mwari vakatipa maFacebook iwawo. We need to start talking about this. We need to make a campaign ekuti vana, let's learn to speak out. Ndoza kuti kuzvikoro maticha, I don't want to lie, maticha anoshanda basa. Kana pane nyaya dzakawanda dzine dzichitika kumba, vanhu vanovhumbulula zvinhu zvese izvi, maticha. If only we could work together and do something about this abuse. I'm telling you, we need vana kuti vaite open up, vataure, and build and be the change. Hanzi for us kuti tigone kuita change muupenyu, iwe, it begins with you. You are going to bring. Tete makadi ndiri mukadzi ane 26 years, but nyaya yangu yakaitika when I was 17. Ndakati ndapedza kunyora O level ndobva ndafoira, ndaidzidza pa certain school kwaMutare. Ndafoira ndobva ndatanga kugara nevabereki pachikoro apa ndaitova mubhodha. Vabereki vachigara neni vakadecida kundidzosera kuchikoro. Ndadzokera kuchikoro ndakadzidza first and second term bva ndatizira. Ndakatizira this certain person aiva drug junkie, achiputa mbanje, achiita zvanabrongo. Ndakagara nemunhu I think for a month ndobva vabereki vanditevera. Vabereki vangu vadaidza tete vangu vaigara kwaMutare. Tete ava up to this day she is my favorite auntie. But nyaya yakaitika kwandiri ndakashaya kuti ndovaudza sei. Up to this day isecret yangu yandakachengeta. Tete vakauya vakanditora. Munhu wandaiva ndatizira ndaimuda. Pandakatorwa natete vangu ndakachema vedwe tete. Ndikati ndinoda kudzokera kumba kwangu. Nguva iyoyo ndaive ndine 17 years. Ndokubva vatondibvisa first thing in the morning. Sekuti vakanditora huri usiku. Tete vangu vakaenda neni ndikatanga kugara kwaMutare. Ndakugara kwaMutare ndaigara mu2 room cabin ini natete nemurume wavo. Tete vangu vane mwana wavo. Tete vangu ava vaiva vakamboroorwa kune imwe marriage ikarambayo. So it happened kuti vakazange
vava kuda kunotorera vana vekufirst marriage mabirth certificate ndobva vandisiya nabamukuru muturu mudikebheni iya. Saka pane umwe mukomana wataigara naye wataiti mwana wabamunini ainzi Tino. Tichigara naTino uyu, Tino akanditi mainini mucharara kupi nhasi? Ndakapindura Tino uya kuti ndorara mumba. Kondogarepi? By the way, bamukuru vangu ava vakura zvekuti age wise vahombe kuna baba vangu by far. Saka ndakaudza Tino kuti ndorara mukebheni. Tino akapindura achiti handivachenesi. Tete ndinoona sekuti pane nyaya dzanga dzambotaurika kumashure uko, sekuti Tino akati ini ndichasiya dhoo rakashama kuti mainini mugosopinda. If anything happens, Tino uyu aigara pa next door. Ndakatoseka kuna Tino ndikati angandita sei mudhara uyu ari harmless. Tino akanditi it's okay mainini, kungoda kukuonesai. Bamukuru vangu vainge vouya usiku vainwa doro but not zvekudhaka zviya zvekuita musiya dzasukwa. Bamukuru vangu vakadzoka vakapinda ndikati vapa sadza ravo. Bamukuru ndobva vanditi mainini uyai murare pambedha. Ndakaramba ndikati pambedha ndepatete kwete pangu. Bamukuru vangu vaida kutamba chiramo. Ini hangu handizvinzwisisi, saka ndinambobvera ndazvida kana kuti ndizviite zvaindiremera. Saka musi uyu ndakatofunga kuti vatanga. Ndakaramba ndakatsika madziro ndichiti pambedha paiva patete handina kukodzera kuvatapo. Zvadaro tete ndakarambitsisa kurara pambedha watete. Bamukuru vangu vakabva vati vaita kunge vaenda kunorara. Then vakandidedza futi zvakaitika runenge ro3 ndichingoramba zvavaitaura. Tete ndava kunobatwa nehope ndanga ndakatopfeka night dress rangu ndobva bamukuru vangu vauya vakawaranura magumbezi zvikanzi mainini uyai kuno. Vakataura murume kuti mainini munobhoa. Dai vanga vari mainini Martha. Tete ini I still believe kuti bamukuru namaini Martha ava pane chakamboitika. Maini Martha kwandiri nditete, cousin sister yava tete. Tete ndinoona sekuti pane zvakamboitika, handina hangu vandiwaranura magumbezi tete. Ndakazokwanisa kutiza ndikaenda kumba kwaTino ndikamutsanangura zvese zvainge zvaitika. Ndobva nditi it's okay mainini, rarai pano. Ndakabva ndarara ndikamuka ndikadzokera kumba. Tete ndanga ndava kuti kuma past 5 ndokasira kubika sadza ndoseva chikafu ndoenda kumba kwaTino kunorara. Tete vangu vakadzoka ndobva ndaramba ndichirara kuna Tino. Asi tete vangu handina kukwanisa kuvaudza because tete vangu second marriage yavo. Ndakatya kuti ndinogona kubreka imba yatete panogona kuita kakutaurisana zvobva zvadzoka kwandiri ini zvichinzi ndini ndakonzeresa because ndataura kuti bamukuru vanga vachida kundibata chibharo. So ndakangozvinyarara but to my surprise bamukuru vaya vekuda kundibata chibharo vakazofamba vachiudza vanhu including tete vangu kuti mainini vari kudanana nemwana wabamunini anova Tino uya akandirescue. Up to now handina munhu andati ndaudza nyaya kuti ndizvo vaida kuitwa nemurume watete vangu because ndinofila kuti ndinozobreka imba yavo. Isecret yangu up to this day. So many times we find ourselves sacrificing. You sacrifice you. You sacrifice you. Uchida kuti vanozoti ndini ndakaputsa imba yavo. So many times murume wako anogona kuita something but vanhu vanozviziva vagonyarara because vanenge vachida kuprotecta imba yako. Mwari ngatibatsire tigone kuva vanhu vanogona kuita speak out zveshuwa. Vana mai kazhinji munozoprotecta murume wenyu mototi hana kudaro, iwe ndiwe wakatizira vakomana saka ndiwe unoda kurara nemurume wangu. Tozviziva but pachane panapa tiri kuti no. Madzimai, minister munhuwe, murume wako munhuwo ane ropa. He can do anything. Ngatirege kurambira varume. Guys, ndinokutendai kuona episode ino kwamaita. Mwari vakuitire zvakanaka tagumira panapa because I become tired. Like I'll be talking for the next 60 minutes. Ndosvika pakuneta. Asi tinokutendai nekuona kwamaita video ino. Mwari vakuitire zvakanaka. Got milk iripo. Kavanoda kuusa maorder muise maorder. Next week inenge yapera zvayo iripo zvigaba 5 maybe 5 or 6 kana unoda kutenga unotenga, but next week ndozoti tinenge iri month end inenge yapera then ticha order imwe kubva kuZimbabwe. Vanogadzira vanotigadzirira vari kuZimbabwe. Tinokutendai nekuona kwamaita. Ndokumbira kuti musarega kutaura. Don't stop from talking. If you have your secret, send them to me, send them to us. Let's make a difference in our community. Let's make a difference in our community. Nyaya idzi dzinondidepressa zvekuti pandopedza kutaura kudai ndindichiwa ukasha izvo zvindikwa ukasha because hey zvakaoma.
asi tinotenda Mwari anotichengetedza zuva nezuva. I also thank my entire family. You guys are the best. Moza kuti people, they even send messages achiti vatete tiri kukunamatirai. A lot of people are praying for us. Mwari akuitirei zvakanaka ingadai. I also wish you the best. Muve nezuva rakanaka, muve ne wonderful Thursday. Datenda. Bye bye.